Ndinoda kukugamuchirai hama neshamwari pachirongwa chedu chiKristu nechivanhu paMandara Online ari kutaura kwamuri. Ndinoitwa Pastor Adin Momba, Chaplain, Literature Evangelist, kumabhuku kuda kubatsirana kuti tive neculture of reading shoko raMwari kubva kuvana kusvikira kuvanhu vakuru, ange mumabhuku ezvemichato, ezveutano, mukusiyana kwawo ndo kubasa kwedu. Panguva inoi tisati tatanga program yedu, ndichakumbirawo vadare vandinawo kuti vazviintroduce kwamuri. Tichatanga naElder. Kazwai hama neshamwari. Ini ndinetwa Evangelist kana kuti Elder Chikonde. Tinokutendai nekufamba kwamunoita nesu nguva dzose mukati mechirongwa ichi. Tinotenda Evangelist Elder Chikonde nekuva nesu paprogram ino chiKristu nechivanhu. Over to you, my pastor. Kwazivai vateereri nevatariri, tinofara kusangana mukati mezuva ranhasi. Nezita rangu ndinonzi Trust Mukwada. Tinoda kutenda Pastor Mukwada nekuva pakati pedu paprogram ino chiKristu nechivanhu. Muzuva ranhasi toda kutarisa nyaya yakajairika kuchivanhu, kurova makuva, kubvunzira, kudzosa mufi mukati memusha wake. Tisati tatangisa program yedu, tichakumbirawo Pastor Mukwada kuti vatinamatire. Ngatinamatei. Baba vedu vanoyera vari kudenga, patakupinda mukati mechidzidzo chine hurukuro dzese dzichaitwa, yaiwo pakati pedu kuti tigonzwisisa, tigobatsirika. Muzita raJesu takunamatai. Amen. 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 Toda kutenda zvakare, toda kukutendai Pastor Mukwada nekuti joina paprogram yedu chiKristu nechivanhu. Also want to thank you Evangelist Chikonde for being with us paprogram inoi chiKristu nechivanhu. Kutangisa program yedu toda kunyatsokuona kuti patinenge tichiti kutsika yechivanhu, kurova makuva kana kuti kudzora mufi, tinenge tichirevei vaChikonde? Nyaya iripo mufundisi ndeyekuti ndokupai background yezvatakambobata zvishoma kumashure. Okay. Zvinogona kutipa picture yakazara pamusoro penyaya tichada kurukura nezvainhasi. Ndofunga takabata pamusoro pechikuva kuti ndo nzvimbo inoshandiswa kuteketerera kumadzitateguru. Nemamazwi takatoona kuti kunamata nekuti panonzi vari kumhepo motisvitsira futi kunani? Kuna musika vanhu. Zvichireva kuti muculture yedu vanhu vatema, nyaya yevafi haingopera yakadaro. Okay. Inoratidza kuti inokosha, saka vachitaurwa nezvavo kunyange vasisipo. Mukaona zvakare even vanhu vachienda kun'anga, chinoita kuti takati vanhu vachienda pachikuva vanobvisa shangu vakuenda kunoteketerera. Pavanoenda kun'anga chinoita kuti vabvise futi shangu, ndechekuti vari kuasuma kuti madzitateguru edu aya akaenda kare. Vanhu vanduwo vari kutaura kubudikidza nesvikiro kuti nen'anga vari kuvapa same respect yavanovapa futi vari kumba. Alright. Saka chinozoita kuti paite nyaya yekurova makuva ndo yanda kuuya pairi nawo ndeyekuti muchivanhu pfungwa irimo inotendwa nemacultures edu akawanda mukati menyika ino yeZimbabwe ndeyekuti kana munhu afa haana kunyatsofa zvachose. Mweya wake unenge uchidzungaira achimirira kuti rimwe zuva anogona kudaidzwa mukati memusha kuti ave, nekuti azvigumire pakuti aingova mubereki pano pasi. Zvinonzi kana achinge afa anokwanisa kuzodzoka futi achichengeta mhuri, achichengeta vanhu mumusha. Okay. Saka nyaya yekurova makuva ine chekuita nekudzoswa kwemunhu iyeye mukati memusha kuti asochengeta vanhu. Alright. Yes, maybe tisati tasvika paprocess yacho yese kuti zvinofambiswa sei, zvinozodini. Ndingati ndo chinangwa chinoita kuti paite kurohwa kweguva, kudzoswa kwemunhu mumusha kuti achengete mhuri. Alright. In other words, you are saying kuti kuchivanhu, Yeah. munotenda. Yeah. Kana kuti vanotenda muchivanhu chedu Ndizvozvo. kuti kana munhu achinge afa, Yeah. atokwiridzirwa, Yeah. ane simba Yeah. rekucheuka Ndizvozvo. nekuchengeta
vanhu vakafa kuchengeta vapenyu kuchengeta vapenyu. ndizvozvo chaizvo. Okay, tipinzei muprocess yacho Alright. yekuti zvinoitwa sei Alright. mutsika yedu. Alright. So chinoitika ndechekuti kana munhu afa paipai panonopera gore mukada kuona makuva edu kazhinji anorohwa muna August. Muna August. Muna August ndo munorohwa makuva nekuti kuchivanhu pane pfungwa huru inotendwa mukukura kwatakaita yekuti iyo mweya iyi mwedzi iwoyu une wakakosha zvakanyanya panyaya yekuti mweya iyi ipiwe zororo kana kuti izorodzwe kana kuti ikwidziridzwe kuenda panzvimbo yayo yeya inofanira kubata basa zvikuru rekuchengeta, kutungamira, kuropafadza. Hakusungochengeta bedzi. Munhu anogona kuti achida basa anoenda kuvadzimu. Unokumbira vasekuru ndikudawo basa. Kana kuti anoenda kuna baba wake voenda pachikuva vonoteketera kwadzimu, vhuriraiwo mwana nzira wane basa. Vhuriraiwo mwana anodawo kuroora, kana kuti mwanasikana anodawo kuroorwa imba yanetsa, kana kuti ashaya mbereko. Zvese izvozvozvo zvinosumwa kuvadzimu vachiti vanokwanisa kuchengeta vapenyu. Saka process mafambisirwo ainoitwa ndeyekuti kana gore rapera paipai, papera gore apo, vakuda kurova makuva, vanhu vanoungana, vanodaidzwa kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Poita vhiki rose pachiitwa, kune dzimwe nzvimbo vanoti Pfonda, kune dzimwe nzvimbo vanoti Jiti, kune dzimwe nzvimbo vanoti Chibhanduru. Vanhu vanenge vachibva kunzvimbo dzakasiyana siyana nevamwe maneighbors vachiya kuzotamba ngoma, pachiridzwa ngoma vachitamba usiku hwese, maybe kusvika kuma late, then vanhu vachidzokera. Guva rinozorohwa paweekend. Now panorohwa guva paweekend, chekutanga vanhu vasati varova guva vanoenda kutsika yatakambotaura nezvayo yekuti vanoenda kugata. Kugata ndekwekuenda kunobvunza kuti basa rapamberi pedu iri rekuti tidzose hama yedu mumusha iri torifambisa nenzira ipi. Nekuti mukarifambisa nenzira isiriyo munogona kutsamwisa vadzimu. Pane kuti muwise zvikomborero mukati memusha munogona kuwisa misfortunes. Zvinhu zvikatanga kufamba mafambiro asiriwo. Ende kazhinji chinoitika chekuti pamunoenda kugata paipai makuenda kunobvunza tofambisa basa sei, munogona kutoudzwa kuti maita zvakanaka pamauya panapa. Guva ramunoda kurova iri ndere mudiki, baba wake chaiwo wanga asina kurohwa guva. Saka mukatotanga nere mudiki makanganisa zvinhu. Saka kureva kuti hamucharohwa guva reuyu, makutotanga nera baba vanga vasina kurohwa guva kuti muzokwanisa kuita sei kurova reuyu mudiki. So ndio chinangwa chekuenda kugata kuti munobvunza because munogona kutsaudzira kana kufamba nenzira dzisiridzo. Now chinozoitika ndechekuti mapedza basa iri mobva manzi aiwa endai henyu mberi nekurova guva, muri in line nezvinofanira kuitwa. Chinoitika ndechekuti paweekend iyoyo vanhu vanoti pabikwa doro, ndofunga vazhinji vanoziva kuti panonyikwa chimera pobikwa doro. Then vanhu pavanozosumuka panosumuka vehukama veropa racho, ndo vanoenda kumakuva kuti vaende kunotora mweya wemufi vachinzi vanodzosa mumusha. Now pavanobva mumba vanototeketerera vachiti tiuye zokutorai tikuisei mumusha mune vamwe, muchengete mhuri yenyu. Then vapedza kuteketerera vasuma, vakusumuka manje kuenda kumakuva. Pavanosumuka kuenda kumakuva ndo pavanosvika petwa process yese inoitwa hwanumwaya doro. Panoitwa zvakasiyana siyana muZimbabwe tine makauchas akawanda. Then voteketerera paguva paipai vachiti tati tikutorei tikudzosei mumusha mune vamwe, tikupei zororo, nekuti vanenge vachitenda kuti mweya uyu wanga wachitambura uchitenderera usina pekunyatsogara pawakadzikama. Then vobva vaita sei, vobva vadzoka kumba vachipembera vachiimba nziyo vachiti vakudzosa munhu mumusha. Tisati tamuvha panext stage yekuti vasvika chii chinozonyatsoitika tingambogumira ipapo. Pastor, tiri kuya kwamuri. Toda kunzwa kuti kuchivanhu vari kuzviita sei zvavari kuita zvekudzosa vanhu vakafa. I think muri kuteerera. Ndiri kunzwa, ndachinzwa uchitaura. Zvinotibatsira kuti kana tozoya kushoko raMwari motibatsira opposition yeshoko raMwari.
asi mubvunzo wandingaite sofa yeah ndewekuti why kuchivanhu muchirova makuva after 1 year Alright. significant Yeah. yacho Yeah. ndeipi? Alright, kazhinji kuchivanhu kana vachirova makuva mushure megore ndepekuti number 1 sezvandataura zvinonzi mweya uyo unenge usati wanyatsowana zororo unenge uchidzungaira. Number 2 vanotiwo munhu akafa kune matare edzinza rekwaakaberekwa. Ya handiti vanhu munhu akafa ane dzinza rake revamwe vanhu vakafawo vemudzinza imomo. Saka ivo panotendwa kuti kune matare anonogarwa ikokoko, whether iye achibvunzwa kana kuti vachiongororawo mafambiro akaita ari panyika panapa kuti hapanawo here mhosva dziripo, anokodzerawo here kuti anozokwanisa kuuya mumusha semudzimu, because kuchishona mudzimu unonzi wakachena, Okay. hauende pane tsvina. Saka kana kuri kunzi une zvipomerwa unogona kunzi mudzimu haugona kugara pauri. Ndosaka muchiona nyange mukati memhuri vanokwanisa kutaura kuti mudzimu haugoni kubudira pana uyu, uda kubudira pana uyu, vangoteterana jealous, ungoti wada kutoita mudzimu wekutenga, wamwe wada kutodini, unotosarudza. Pane criteria inotoradza kuti inoshandiswa kuti paite selection yekuti anofanirwa kuti abudirwe nemudzimu ndeuyu. Okay. Okay. Saka mushure mekupera kwegore process yose iyoyoyo inenge yapera. Ende iwo zvakari pachivanhu panonzi misodzi yedu yekuchema kwatange tichiita, remember kuti mvura inonaya ine season yekunaya pagore handiti. Panoperawo gore mvura painonaya zvinonzi inonochenesa misodzi yekuchema kwatanga tichiita yowisa donhodzo yekutinyaradza. Saka zvanyore manje kuti tichikwanisa kuita process yekudzosa hama yedu mumusha. Okay. Okay. Thank you so much. Pastor, Bible rinodzidzisei pamusoro pechimiro chiri kutaurwa kuchivanhu naElder Chikondi. Bible rinomboti kudii pamusoro pekurova makuva, pamusoro pekudzosa vanhu vakafa, pamusoro pekutambira kumakuva, ukama hungavepo pakati pevanhu vakafa nevapenyu hwakamira sei? Nandakateerera Wachikondi wachitaura, ndine tumubvunzo twakawanda twandaita asi ndangotiita mupfungwa dzangu. Then chimwe chandaona ndechekuti zvawanga wachitsanangura izvi ndezvamanje manje. Sei ndichiti ndezvamanje manje? Chinotanga kurarama tevere kufa. Pakanga pane imwe nguva munhoroondo yevanhu mukati mwepasi rino iri. Amen. Apo kwakanga kusina munhu angafa. Saka zviri kureva here kuti tisati taane munhu angafa, wapenyu awa irarama, wanga asina anochengeta. Andi muri kunzwa pfungwa dzangu kwandiri kubva. Kuti chinhu chiri kunzi kufa chazoita kuti pave nekurohwa kwemakuva, kuda kuchengeta wapenyu. Asi tine imwe nhambo yekwanga kusitomborina munhu akafa asi wapenyu ariko. Amurudzwa zvanditaura here Pastor Momba? Yes. Ende wapenyu zvawanga waripo kusina munhu akafa zviri kureva zvekuti kune aiwachengeta. Saka kuchiKristu kuchengeteka kwaiita vanhu pasati pane munhu angafa ndokuchengeteka kuchiri kungoita vanhu chero nanhasi. Saka zvatinotenda ndezvekuti machengetero aitwa vanhu kusati kwane munhu akafa, vanhu vanochengetwa naMwari. Alright. Saka Mwari umwe chete aiwachengeta kusati kwambofiwa ndiye ari kungowachengeta wapenyu vanenge varipo chero kwazofiwa. Sorry Pastor. Handi hangu vhesi randati ndaverenga ndangotsanangura ndichitaura zvine chekuita nezvawanga wachitsanangura. Yeah, it's so interesting. Patiri kuuya Vachikondi pari kutsanangurwa naPastor, zviri kunzi pane phase yeupenyu wekuti hatisati tane chinhu chinonzi guva. Ndo pamuri kutaura. Ndizvozvo. Hatina chinhu chinonzi taane munhu afa. Asi wapenyu varipo. Asi vapenyu varipo. Warada kuchengetwa, wada kurarama. Imimi you are saying kuti kuchivanhu patiri kurova makuva uyu watiri kudzora uyu purpose yake ndei? Pachivanhu mukukura kwatakaita netsika dzatakarerwa nadzo nevakuru vedu vachitaura,
vanotiwo chinangwa chekudzoswa kwemunhu uyu ndechekuti achengete vanhu mumusha. Kuchengeta kwacho ndokumwe kwanaitsanangura paipe kwekuti number 1 kana munhu afaka anonzi aelevetwa kuenda pamusoro. Ndosaka vachinzi vari kumhepo vanenge vachirifeya kumadzitateguru edu akafa hamutisvitsire kuna musika vanhu kureva kuti vane access yekutaura nani naMwari pakati apa vamamediators. Ndakamboverengawo bhaibheri richitiro Jesu anoti ndini nzira nezvokwadi neupenyu, hakuna anosvika kuna Baba asi munhu wese kwandiri. But kuchivanhu nawo kuri kunzi kuti tisvike kuna Baba tikusvitsirwa nemadzitateguru edu akatitangira. Saka nawo tiri ipapapo zvakare munhu uyo kudzoswa kwake mumusha kunoku kuchengetedza kwaari kuita vanhu kuri kunzi kana maakufamba munoenda pachikuva musuma vadzimu kuti titichengetewo mukufamba kwatakuita nekuti munhu yatomudzimu. Thank you so much. Ndo yakutonzi midzimu yako yauzobudira pavapenyu nekuti afa atopa ne certain level. Saka vakukumbirwa patiri kufamba rwendo tichengeteiwo, patiri kuenda kutsvaga basa tichengeteiwo, patakuita zvakati tichengeteiwo. Saka tiri kuona Pastor Mukwada pamatangira amusati mati pavhisi so far but muri kutira ndakutsanangura zviri general zvinofanira kungooneka kuti so far tatoona kupokana kwetsika dzechivanhu netsika dziri mushoko rani raMwari. Enderai mberi Pastor. Saka ndangachida kutsanangura chaita kuti nditaure zvandataura kuti guva rine pariri kutangira asi vanhu vachida kuchengetwa andiri mapaonaka ipapo. Saka kuchiKristu chinonyanya kutikoshera ndezvezvakanga zviri mukuchengetwa kwevanhu tisati ane rufu. Muri pabata iyo baba. Saka kuzouya kwerufu tichiwa newakafa kune zvakatoitika kuti zvizodaro. I think zvakakosha kuti tizvione izvozvo, tizvizive pamwe chete nekuona zvakaitika kuti tizova newakafa. Saka ndingangoda kuerenga vhesi ipapapa. Ndoda kuerenga kuna Genesis chapter 2 vhesi ya 16 na 17 ndo panoda kutangira kuerenga ipapo. Munzwe imwe pfungwa iri ipapo. Ende chinhu chandoda kuti chibatwe nekuzikana nevateereri ndechekuti Genesis chapter 1 nechapter 2 tatisata nerufu chero chitema chakanga sati chapinda panyika. Saka ndokurarama nekuchengeteka kwaita vanhu zvawakafa visati zvako izvi zvemakuwa visati zvako. Mwari asika munhu akamuisa mugarden riri ane zvaanomurayira kuti aite. Saka vhesi ya 16 na 17 ndichaverenga muchirungu bhaibheri andinaro asi ndichabva ndaisa hangu uchishona. Verse 16 na 17 inoti, and the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you shall freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die. Panapa Mwari asika munhu akamuisa mugarden reideni kuti amuchengete imomo. Kuchengeteka kwemunhu kwakanga kuri pakuteerera zvataurwa naMwari. Saka Mwari anoti miti yese mugarden reideni munomu wakasununguka kuidya. Chiri kuita kuti Mwari ataure izvi ndezvekuti kuchengeteka kwemunhu kubva pakusikwa kwake kusati kwafiwa kwakanga kuri pakuteerera zvinotaurwa naMwari. Ndo machengeterwo kuchengeteka kunofanira kuita munhu ikoko kuteerera zvinotaurwa nani naMwari. Ndokubva aenderera mberi achiti asi ndakupa mvumo yekudya miti yese iri mukati mebindu rine iri. Muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nekuti kana ukaudya uchafa zviro kwazvo. Saka nyaya dzerufu nedzemakuwa dzamaakutaura idzidzi chinhu chakauya kuburikidza nekusateerera Mwari. Saka tinofanira kungwaririra kana takudzitaura nezvese zvinganzi zvingaitwa pamusoro pewakafa, pamusoro pemakuwa, nekuti kutouya kwerufu zano raMwari pakutanga achisika munhu raive rekuti munhu ararame nekusingaperi pasina rufu. Zvekuti dai kwakuri kuti munhu akateerera tingadai tisina nyaya yewakafa, tingadai tisina nyaya yemakuwa nhasi. Saka pamuri kutaura nyaya dzemakuwa nenyaya dzewafi
ndoda kuti munyanyise kungwarira wachikonde. Yes. Nekuti kana mukasangwarira munogona kutambira kusiriko. Exactly. Nekuti rufu tanga tagara tisina rupa kutanga munhu achisikwa. Kutouya kwaro nekuya kwenyaya dzemakuwa kuri kuuya kuburikidza nekusateerera. Andi muri kuona pfungwa yacho. Saka ini ndinobva ndatya manje. Nandandichitorwa nehana pamamutsanangura zvamamutsanangura zvekuzochengetwa kwevanhu, kukumbira kufamba kwedu, mabasa, kuroorwa kwewana, muchiita zvemakuwa newakafa. Izvo zvauya kuburikidza nekusateerera. Saka ini ndinofungidzira kuti kutenda kuti tinochengetwa newakafa nekuwadzosa mumusha, izvo zvauya nekusateerera, kwandiri kutambira kunonyudza. I think for now regai ndivotsanangura izvozvo kuti kutambira kunonyudza nemhaka yemauriro angoita guwa nerufu. So thank you so much Pastor. Chatiri kudzidza ameno vachikonde kana muchiona zviri kutaura Pastor. Tiri kuona kuti rufu rusati rwavepo aichengeta vanhu ndiMwari, but imimi kuchivanhu muri kutenda kuti anochengeta vanhu vanhu vakaita sei, vakafa. And then Pastor vabuditsa pfungwa yekuti rufu iresult yedisobedience yezvinhu zvani zvaMwari. Imi muri kuti kudini apo? Inini ndodera kuti pfungwa iri kutaurwa namufundisi iri kunzwisisika zvakanyanya, because panapa sezvo chidzidzo chedu chiri kuti chiKristu nechivanhu tiri kuedza kunyatsotsanangura zvinhu zvinoitika muchivanhu chedu, tsika dzatakakura nadzo tikarerwa nadzo dzichienzaniswa neshoko raMwari. Why pari kuuya issue yekuti paenzaniswe neshoko raMwari? Because pari kuuya element yekunamata muchivanhu, but kunamata kwacho kuratidza kuti kuri kunoti pesanei nekunamata kuri mubhaibheri kuno kwakaunzwa naMwari. Kuri kupesana papi kuchivanhu? Tiri kuti kanoda kuona kuti pane element yekunamata kuti vamwe vanoita argument yekuti aiwa nesuwo also tinochengetwa naMwari, ndepekuti vanokuudza kuti tinoti vari kumhepo mutisvitsire kunani? Kuna musika vanhu. Kuna kuti nemamazwi vari kuti ivo taendesa through channel iyi, channel ndo yasiyana. Imimi kuti Kristu anzi muri kuti tinoenda through Jesus, but isusu kunogunawo tiri kuti tiri kuenda through maancestors ani edu. But element yandaona iri kuratidza kuti kuchivanhu kuri kusara kwakahenga mumhepo inyaya yatsanangurwa namufundisi yekuti iyo Adamu asati ambofa, Adamu nemukadzi wake vaichengetwa naMwari, vana vavo vaichengetwa naMwari. Saka Mwari akatongogara achichengeta vanhu iye pachezvaka asiri kuda kutombobatsirwa kunyange nani. Saka ipapo ndaona pfungwa dzakakosha dzabvaona mufundisi kuti zveshuwa ipapo apo pari kusara paine question marks kuti alright, hama dzedu dzisati dzafa madzitateguru tiri kuti vatisvitsiroko, Mwari akangogara achichengeta vanhu panyika. Saka zvakazouya sei kuti juti raMwari rakazochinjwa richiuya kuchivanhu? Handizive, maybe tichaona mukufamba kwatichange tichiita nechidzidzo chedu. Maybe ndingada kuwedzera pavari kutaura. Anditi maona paya Mwari kuti ndiye ari kuchengeta vanhu chitema sachapinda panyika kusati kwafiwa. Ende chimwe chinhu chaangagara touimbisa ndechekuti kana mukasateerera ndozvichaunza rufu. Saka Mwari audza Adamu mugarden redden kuti kana mukadya muti wandarambidza uyu munofa zvemashuwa-shuwa. Handima munzwe Mwari ari kudaro. Ndoda kuti bva taverenga chapter 3 verse 4 yaGenesis watativerenga umwe chete. Asi sataverenga ndoda kuti ndingopa ka background aka kuti sekumbotsanangura kwandaita kuti chapter 1 nechapter 2 yaGenesis nyika yakanga ichiri perfect. Paine kuteerera kusati kwafiwa. Ukama pakati pemunhu naMwari hwakamira zvakanaka. Ndo pari kutaurwa zvatiri kutaura izvezvi. Asiwo chapter 3 ndo patinozoona kuedzwa nekuputsika kwemunhu kukandodambura ukama pakati pemunhu naMwari, chitema chikapinda. Asi pachiri kupinda chiri kuya chakahaka trera yerufu. Chitema. Okay. Chatanga kupinda chitema asi chine trera chakahaka inonzi rufu. Saka pari kutadza munhu ipapapa kuzoita zvanzi naMwari ndo zvinonzi rufu. Ndo manoda kuti tiverenge. Ndo manoda kuti tiverenge. Genesis chapter 3. Chapter 3. Okay. Ndoda kuti maybe pamwe kuti zvinyanyonakidza nekujeka. Regai ndangeri paverse 1 kusvikira paverse 4. Okay. Now the serpent was more cunning than any beast of the field
which the Lord had made. And he said to the woman, has God indeed said, you shall not eat of every tree of the garden? And the woman said to the serpent, we may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said to the woman, you will not surely die. Saka ihurukuro iri kuitika pakati pemukadzi nenyoka, machinzwa here. Ende chiri kutoshamisa chekutanga, nyoka dzakasikwa dzisingatauri, asi iyi iri kutaura, machinzwa here. Iri kudini iyi? Iri kutaura. Zvinofana kuvhundutsa izvozvo kuti nyoka isingatauri sei iri kutaura. Ende chinofana kuvhundutsa chechipiri ndechekuti advice yataurwa nenyoka kumukadzi iri kurwa nezvataurwa naMwari kumunhu. Pakuti pataverenga pachapter 2 Mwari ati mukadya munofa zviro kwazvo. Apa nyoka isingatauri yava kuti pairi kutaura yobva yati zvambotaura zviya zvekuti munofa zviro kwazvo hachizi chokwadi. Imimi hamunyatsofa. Muri kunzwa iri pfungwa iyoyo? Hamunyatsoita sei? Saka zvazviri kureva tichingonanganidza bedzi mashoko enyoka tisati ada kuedza kutsanangura nekunzwisa kuti chamboita kuti nyoka isingataure itaure chii. Ingobatai kuti kutaura kwayo zvinopesana nekupikisana naMwari zviri kureva zvikuti saka mweya wakanga uri munyoka mweya unorwa nekupikisana naMwari. Ende kupikisana kwawo pamagakawa ese atingadzidza angarwiwa pakati paMwari naSatani, rekutanga riri kuitika zvine chekuita newakafa. Inyaya inechekuita nekufa kai? Kuriko kwamanzwi ndati inini kutambira kunonyudza. Nekuti pari kutanga kutaurwa zvekusafa Mwari achiti munofa, kupikisana naMwari. Yet zvazouya manje takuzoti tinochengetwa newakafa, ngatirove makuwa tidzose mudzimu musha kuti ugotichengeta. Yet ndopa zvatangira tichiona kusateerera kwemunhu kwazopinza rufu. Ani muri kuona pfungwa yacho? Saka mweya uyu unofanira kungwaririrwa manje. Saka pfungwa yekuti hamufi zviro kwazvo iyi ndo ine chekuita nekuti tinochengetwa newakafa, because iri kundotsigira pfungwa yekuti haana kunyatsofa, saka anogona kutichengeta. Asi yauya mukurwisana kwayo naMwari. Saka kutenda kuti tinochengetwa newakafa, tinofana kurova makuwa, kurwisana nekupikisana naMwari ndo mweya wakanga uri munyoka. Saka panorwa makuwa, panoitwa zvekuti tinochengetwa newakafa, mweya wanga uri munyoka ndo uri kushandiswa, ndo uri kundodzoswa iyoyo. Vachikondi, pfungwa yapastor yatibuditsira Genesis chapter 2 nechapter 3. Chapter 2 ichibuditsa zano raMwari kuti obedience iri kuleader kuupenyu usina rufu mukati. And then disobedience, Mati akatakura trailer yerufu. Disobedience, hatina rufu, but tiri kuona vanhu vachingochengetwa naMwari. Hamusi kuona here kuti pane kakupesana karipo padzidziso dzechivanhu. Ende for sure nyoka yamuri kutaura nezvayo iri kusvinurira kutoratidza zvinhu zvinobatika kuti vakafa vane chavanoziva. Havanyatsofa, havafi kuti fi zvamuri kutaura. Ameno pastor kuti mungatibatsiro sei tichiuya panyaya yedu. Pane imwe nguva semunhu anoparidzawo ndakaenda pachikoro paprimary, and then paassembly paipaibva ndati vandaverenga vhesi rekuti vakafa havana chavanoziva. And then mwana ari grade 3 vadedzera paassembly kuti kunyepa uko grade 3. Alright. Maticha vaitofunga kuti pastor
vaimbaraswa nemwana but ndakadedza mwana ndakamudedza ndikati no pane zvaanoziva and then mwana bva ataura kuti bvunzai maticha pachikoro panapa pane vakomana vakarovana kusekondari mukurovana kwavo 1 bvafu ende mukufa kwaakaita vanhu vaifunga kuti ari kunyepera kuita sei kufa hanzi vanhu bvatanga kumujunga maziso vachiti muka uri kunyepera kuita sei kufa hanzi mukomana uyu pasta mufana ari grade 3 achitsanangura aiti mukomana uyu avigiwa anodzoka usiku hwega hwega achirova vanhu vakamujunga maziso. Alright. Imimi pasta mobva mauya muchiti zvoni kune chinhu chinonzi nyoka chakataura kuti munhu ahafe kuti fi. Saka ndo pari kuita confusion yedu. Kuti kuchivanhu vari kuti hatisi kungotaura zvatisingazivi kuti vakafa havana chavanoziva. Vane mabasa anooneka anoitwa nevanhu vakaita sei vakafa. Alright. Saka pane pesano mudzidziso dzechivanhu when it comes kunyaya dzevakafa. Ava vari kutenda kuti tikavadzora mumusha number 1 jambwa rapera. Minyama anditi ndo zvatiri kuona kuchivanhu. Number 2 ivo vakafa kunyange vasina kuenda kuHong Kong vasingazivi Harare but tinotovakumbira tiri kumusha kuti titungamirire vana vakuenda kuHarare. Muri kuti kudii kuBhaibheri? Ini ndangoramba ndakatsika pana ndichitaura kuti chakatanga hakuzi kufa ipapo mapabata. Tapabata. Ndoda kuti muone futi kuti chivanhu chiri kutangira papi. Mwari asika munhu akamuisa muGarden Raiden anomuudza kuti imwe miti yese yemunda ungadya hako. Kurayira kwaMwari zvaari kuudza munhu ndo zvaibvisa jambwa izvozvo. Minyama nezvese zvakashata zvaingouya pakuteerera Mwari. Saka zvejambwa zvomaakutaura izvo zviri kuuya manje nemweya uri kuuya uchipikisana kuti zvitaura naMwari kuti munofa achizi chokwadi. Okay. Ndo paitonzwa jambwa ipo papo nemunyama netsaona mumugwagwa. Ndo chinhu changa chiri kugadzirwa nemweya uri kutaura uri munyoka kuti zvekuti mukadya uyu munofa kunyepa imi midyai munoti munofa here hamufi zvemashuwa-shuwa. Okay. Saka munhu paakangodya munyama jambwa kusarorwa kurambwa kudzingwa pabasa kutorishaya zvese ndopezvakatangira ipo papo kuburikidza nekusateerera. Andi muri kuona pfungwa yacho. Saka mweya uri munyoka pauri kuti hamungafi zviro kwazvo ndo paakuchitsanangura manje kuti chero mukamuendesa kumakuwa munhu afa haana kufa zviro kwazvo. Nosaka uchifanira kuzoteerwa. Zviri kutangira pastatement ndawerenga kuna Genesis chapter 3 verse 4. Asi mweya wacho tatisinawo kubva kwekutanga. Saka une pauri kutangira. Saka ini ndine problem nezvinhu zvinozotangira panzira muchiginowa zviri kutangira kwekutanga. Saka chiwanhu chauri kuti chiwanhu ichi zvinhu zviri kutangira padumbu muchiginowa kumidzi. Pamidzi yenyaya. Kwakabva nyaya. Because dai vanga vanditsanangura kuti kuchiwanhu alright vanhu vaichengeteka sei kusati kwambofiwa. Maybe chaigona kumeka sense kwandiri. But because hawana explanation yewapa kuti kusati kwafiwa vanhu vaichengeteka sei. But nyaya yaJesu yavambotaura kuti maKristu anoti kuna musika vanhu tinosvika kuburidza naJesu nhoroondo yake inotangira futi tisati ane rufu neguwa. Saka you never go wrong kana tichiti tinosvika kuna musika vanhu kuburikidza naJesu because anga aripo kubva pakutanga. kumaKristu. Kuchivanhu tiri kuti patiri kukumbira muri kukumbira kunani? Vari kukumbira kuna musika vanhu asi through vadzimu ndo matsanangurira vanenge vachiita. Ndo matsanangurira muri kuita. And then kuchiKristu tinozviita kuburikidza naJesu because Adam naEva vaitokumbira kuna musika vanhu asi kwakusina munhu anga akafa. Saka tibatsire kupesana kuripo pakati pechivanhu kupesana kwechivanhu nedzidziso dziri kubva mushoko raMwari kumbori papi?
munoti kudi pasi. Toda kuerenga kuna Muparidzi chapter 9 verse 5. Okay. Itererei tumunzwe kuti inoti kudini. Amen. For the living know that they will die, but the dead know nothing. Idzokeredze ichinze. For the living know that they will die, vapenyu vanoziva kuti vachazofa, but the dead know nothing. Okay, vakafa havana chavanoziva. And they have no more reward, havana mugove. for the memory of them is forgotten. Mifungo yavo, ndangariro dzavo, zvese zvangova zvaperazvo. Muri kuiba wapenyu tinoziva kuti chafa. Hazvindodzikane nemupenyu wese izvozvo. Asi wakafa havana chavanodini? Chavanoziva. Saka kupesana ndike pamubvunzo wenyu kwechiwanhu nechikristu panyaya yemakuwa iyi. Isusu kuchikristu tinotenda kuti kana munhu afa haachina zvaanoziva. Saka mukusawa kwake nezvaanoziva haagoni kutichengeta isu wapenyu. Imunofungidzira dai kwakuri kuti ishuwa, kuti zveshuwa wapenyu vanochengetwa newakafa. Tinobatirei maoko tichiti nedzo dzinoparadza nematambudziko kana munhu afa. Tinodini kuti makorokoto ndichitobata maoko kana kwafiwa kwenyu? Because kana kwakuine vanhu 4 wanga wakafa kudzinza rekwenyu imimi waikuchengeta nafa nhasi uyu makuchengetwa ne5. Saka support yakura. Ende nekunetsa kungaita upenyu zvinhu zvakaoma. Sababa uchishaya kuti ndotangira papi? Murudi kungofa kuti muchengete muri. Okay, pass. Ani muri kuona pfungwa ndiri kutaura. Saka wakafa hawana zvavanodini? Chavanoziva. Hawana zvavanoziva. Upenyu hwaifana kuita zviri nane kunherera nekushirikadzi. Inoti taratidzwa zvimwe. Amenoti muri kuzvionawo here, especially kusaidi rechivanhu. Kuti zvoni kana uchida kutonetsana nevanhu kuti makorokoto pafiwa. Noti chaifanira kunge chiri chinhu chinotifadza. Nokuti like neekonomi yenyika dzedu idzi mamiriro ari kuita zvinhu, kana pane chinhu chaishwirwa nevanhu vese kufa, sekutaura kwamuri kuita. Mashwirwo ari kuitwa nevanhu kuenda kuUK nekuAustralia. Ndozvo zvitaifanira kuita tichishingaira kuti mana visa ndinoriwana sei uchishuwa rufu kuti uchengete hama dzako nemhuri yako. Dai taichengetwa newakafa. Saka vhesi ramativerengera rati vakafa vapenyu vanoziva kuti vachafa. Mupenyu wese igaro ziva. Izvo zvinozikanwa izvozvo. Asi vakafa havana zvavanoziva. Vachikondi muri kuti kudi nenyaya iyi? Ndiri kuona kuti pfungwa dziri kubuda panapa idzi dzakanyanyisa kukosha, because panapa hatizi pakungotaura kana kungotsigira zvinhu, but tiri kutsvaka help, because kune vazhinji vari kuda kuchiedza either kuti vaone kuti pavari kukanganisa ndepapi, nekuti kune vamwe vanhu vanotofungidza kuti pavakatanga kunamata maybe vakarasika pakuudzwa kwavanoitwa nehama, because vakasiya tsika dzakavarera kubva uku. Saka tiri kuedza kuti even mufundisi vatibatsire. Saka sekuona kwandaita ndichipa in analysis sekutaura kwangu kuchiita mufundisi panapa, ndiri kuona kuti number 1 zviri kuratidza kuti rufu rusati rwaveko vanhu vakanga vachichengetwa, havana kuzochengetwa nekuti kwatanga kufiwa. Mwari aitongochengeta vanhu kudhara. Saka ndiri kuona kuti ipapapo pane maerrors aripo kuculture yatakakura nayo. Number 2, why chidzidzo ichi chichikosha zvakadai? Because da kukudzai chinhu 1, tine vanhu vari kutadza kuchengeta vabereki vari vapenyu, vozotenga makofini anodhura, because rufu rwakosheswa kupfuura vanhu vari kurarama. Munhu wese anotoda kucontributa kuti mai vatengerwe kofini re5,000, mai vakanga vasingatochengetwi. Chikonzero takakura chidzidzwa kuti kana munhu afa anokosha, aelevatwa to a certain level, anogona kukuchengeta, anogona kufambisa muchato wako, anogona kuita kuti iwewe zvinhu zvako zvifambe muupenyu. Saka takabva taneglecta vapenyu, even maduties edu kuti tivachengete, tichimirira kuti kana vafa tozoita zvatinoita teta zvidavado. Zvokuti vanhu vese vanotaura kuti aiwa akavigwa, aiwa akachemwa shuwa. And also ndiri kuona zvakare kuti mukacherechedza pane tsika pakutaura kwangu kuchiita mufundisi, rega ndiuye papfungwa iyi. Zvinoitika ndezvekuti mushure mekunge rega ndingopedzisa ndimbopedzisa process iyi pakati padiki pasara. Now mweya panonzi mweya wadzoswa vaenda pagwara kavigwa munhu, ndingati gwara kavigwa munhu, wonzi mweya wadzoswa
panozotorwa mbudzi kana nehuku zvinosiyana, wanganoona kuuraya huku, wanganoona kuuraya mbudzi, wosvika uraya mbudzi paguva reri ranhingirikwa iri racherwa iri riri kunzi ndo makuiswa munhu, handi munoona movigwa musoro wembudzi, munovigwa musoro wembudzi imomo, zvonzi takuisai apa. Then vanhu vodzoka, poitwa seremoni wofara, vozoenda kana kugata kwe kunobvunza kuti program yedu yakafamba zvakanaka here, hapana patakaresva here, vakunobvunzira pai. Pfungwa yendoda kutaura ipapo ndeyekuti ndo paizovakirwa guva, pavanoti kukomba makuva, obva anyatsoshepa achigadzirwa nematombo zvakanaka, guva rosara rane shepi yakanaka, zvaitika panenge parwa guva. Saka ezvineizvi ndaibvunza vakuru kuti handichaona makuva achitsvagirwa manozvanzi ayewa ndo zvakareplacedwa netombstone. Saka zvototi pai makristu paanouya achiti vari kuuya kuzoita tombstone kana kuti vari kuuya, ndosaka muchiona process yacho mukadaona maitira vanoita yakatofanana netsika dzatakakura nadzo kuno kuchivanhu. Saka muchaona kuti dombo rinoiswa payo rinenge richidhura zvisingaite. Chikonzero kuchivanhu kuri kutendwa kuti kana munhu afa aelevatwa to a certain level, anogona kukuchengeta, anogona kukuropafadza. Saka ndaona kuti mufundisi vatibatsira chaizvo pama-explanations avapa, zvekuti vamwe vedu mukukura kwatiri kuita mutsika dzechivanhu ichi ngativei extra careful kuti tawesta zvinhu zvakawanda stereki tichiendesa kuhama dzedu dzatinoti dzakafa dzakutichengeta. Ende pasta ndoda kuti vazotibatsira, bhozi pane kakaconcept kandakaona ipapo kekuti vanhu vanoti ivo bhaibheri rakatikudza baba naamai, saka kana baba naamai vafa vada kuramba vachikudzwa vari kwavari ikokoko. Handi munopaona, handizive kuti mufundisi angatibatsira sei. Bhaibheri parakati kudza baba naamai raitaura vari vapenyu chete here, raitaura vafa here? Imbotibatsira ipapa, because ndaona kuti vana vazhinji vakanganiswa mukati memisha vachinzi baba wako havana urwa guva, mai vako havana kuisirwa dombo, ezvino tasauni zvako hazvi kufamba, muchato wako wakutokanganisika. Saka ndofanira kuramba ndichivakudza here kunyange vafa, kana kuti ndofanira kuvakudza vari vapenyu. Mutemo uyu wakanyatsonangana nepapi? Maybe handidi kupindura ndichingonanga pamutemo sekutaura kwamaita. Yes. Asi ndoda kuti sekutsanangura kwandaita, chinotanga kurarama tevere kufa. Saka upenyu hwevanhu nekuda kuchengeteka kwavo hachisi chakatanga taane rufu nemakuva. Mapabata ipapo ndapatsimbidzira patichitanga. Chechipiri chandida kutsimbidzira ndechekuti kurarama kwemupenyu kuri nani pane kufa. Vhiki rapfuura ndakanga ndiri kumusha kwedu ndichindoona mai vangu, asi kuti ndindovaona netupasuro tushoma itoto twandakaenda natwo, handina kubikirwa doroba kuti ndienderere neshuga kunopa mai, nematenesi matomi nezvese zvendingadai ndakaenda nazvo, kutongozvifunga ndega kuti nobati ndani tumazuva ndisandaona muchemberi. Ende panine ndisiko ndinovafonera nguva nenguva, zvisingadi kuunganidza dzinza rese pobikwa doro kuti ndiite izvozvo. Saka muri kuona kuti kana munhu afa akunzi manje ada kuzobikirwa doro kuita juti ragara ifanira kutongoita, then it means wakafa wanonetsa, dai kwagori kuti wanochengeta, because ndemo dzavo dzakawandisa kuti wachengetwa penyu. Yeti kana uri mupenyu unongozviita zvinhu zviya mungada kubikirwa doro imimi kuti mutumire mai airtime neshuga nezambia negumbeze, imbobikai doro kuti adhini kwaari atirangariro nekutipa mbeu. Aiwa zvidi kudaro. Saka nditofunga kuti kurarama kuri nani pane kufa. Kana zvo zvinoitwa kuchondo zvangu vachitsanangura process yakaoma, but munhu mupenyu kana achichengeta wapenyu anomonda hazvinetsi kutongoranga kuti no mvura yakuda kunaya regai ndise mbeu nefertilizer kumucha. Uri kutoziya maseasons, but asingazivi kuti wapenyu wandakasiya wanda kuchengetwa oda kutanga abikirwa doro nekukumbirirwa ounganirwa nedzinza rese wachipambadza maresources mashoma aingada wakati wachengeta zvasingaiti zvakanaka. Saka pautaura nyaya yekukudzwa kuvabereki, hatingagoni kuti zvinhu zviya zvaitaurwa kuwakafa because wari kuudzwa wapenyu. Ani muri kuona pari kuudzwa vanhu wapenyu, tichiitira zvakanaka kuvabereki vedu wapenyu. Kana wafa hauchina zvaunoziya, ungawakudza sei? Toda kutenda, tinoda kutenda hama neshamwari. Tava kuenda kwamvura yacheka makumbo
kunopedza chidzidzo chedu. Musakanganwe kuti kana mune mibvunzo yamunayo zvamungade kuti zvidzidzwe, ndo nguva yacho, ndo program yacho. Vachikondi, ndingakubvunzeyo. Yeah. Musati mava mukristu. Yes. Musati mava mukristu. Maimboitawo here zvine chekuita nekurova makuva kana dzingave nyaradzo dzamama kutsanangura dziri kuitwa kuchikristu mazuva ano? Wongo. Takambozviita. Ndepapi pamakazotendeuka pazviri? Alright, pandakazotendeuka pazviri, ndakaverenga zvakanyanya bhuku rinonzi Great Controversy. Bhuku rinonzi Great Controversy. Rine machapters akandibatsira zvakanyanya. Okay. Izvozvozvo zvacreata interest yakakura mandiri. Zvakazoita kuti ndide kuzotsvaka kuti bhuku iri munhu akarinyora, bosi nandisingazivi. Bhuku munhu akarinyora iri anowanika musangano ripi. Ndokuzoona kuti alright, anonzi akanga ari member yeSeventh Day Adventist. Ndokuda kutanga kuteerera kuti iwo vacho vanopinda sangano iri nemunyori uyu. Dzidziso dzavanombodzisa dzakadzama kudai dzichibva mubhaibheri zvinofambiswa sei. So ndakatanga kuteererawo vakasiyana siyana vachiparidza. So ipapo ndo yakava a turning point yekuti ndakatanga kuona maerrors mukati mejeni yandakanga ndichifamba kuti apa ende pane zvimwe zvinhu zvandakaona mufundisi kuti kuchivanhu zviriko, kuchikristu chechipostori chandakakura zviriko zvakare. Zvokutoti zvinosiyana mukudai, zvinoenderana nekuti isangano ripi rakamira sei. Vamwe vanotiwo kana kuri kurova makuva unogona kuenda kuprogram unorova makuva, wadzoka mochenurwa kuchechi. Okay. Hanzi Mwari anozvida izvo, munozosvika mochenurwa maina mufundisi, monamatirwa, mocheneswa panyaya yamambinga manobata yekurova makuva. Kurova nemamazi conscience dziri kuvaudza kuti program iri kunoitwa iri wrong. Haitodiwa kuno kuna Mwari, but pozoita kakunyaradzana nekuti munhu anoita sei anochenurwa. But mukuverenga nemukufamba ndakaona kuti zvinhu izvozvo zvakare hazvisirizvo. Then imwe pfungwa zvakare yandakaona iri kune mamwe makristu zvakare, ningati makristu zvakare mulife yechipostori yatakakura tiri kwairi, ndeyekuti vanotorongera vanhu matare. Kana muda kutorwa guva, munoona kutorongerwa nemuprofita kana kuti munorongerwa muchechi kuti munonofambisa zvinhu so. Saka zvakandinetsa kuti matare ataita tiri uku kunoko zvakare ari kuitwa. But pandakaverenga bhuku randiri kutaura, nedzidziso dzizhinji dzandakateerera dzakandibatsira dzikandishandura ndangariro dzangu. Ndikatanga kuona kuti zvandakanga ndisingaoni ndo yakava turning point kuti mundione ndiri pakudayira kwandinako nhasi. Tinoda kutenda Elder Chikonde, munhu airarama mune zvinhu zvatiri kutaura nezvazvo. Ndosaka tavadana paprogram inoyi. Chakashandura upenyu hwavo sekutaura kwavaita ibhuku ravakatanga kuverenga ravakapiwa rinonzi Great Controversy. In the event yekuti hatipinde tese sangano, uri kuona program inoyi online, unoshuvira kuwanawo bhuku iri panhamba dzamunopiwa dzepamandara online. Muno requesta bhuku iri, tinokutsvakirai kwamunenge muri. Takupedza nemipasta panyaya dzevakafedzi. Manzwa kusaidi ravachikondi. Of course tichazouya tichitaura nyaya dziri kuitika dzanana Pegi dzinenge dzichitaurwa dzasatani dzekuda kuprova kuti vakafa vane chavanoziva. Asi mashoko amungade kutipa ekupedzisira ndeyekuti kudii? Ndingangokumbira kuti vateereri ngatizive kuti chakatanga hakusi kufa. Chakatanga kurarama. Haipapo mapatsimbidzi. Kufa kukazouya. Saka kuchengeteka kwevanhu rufu usati rwapinda panyika, ikoko kuri safe. Nekuti zvaitwa chitema chisati chapinda panyika, zvimwe zvese zvinozouya nekuda kwerufu nechitema kutambira pamutsetse mutsvuku unonyora. Saka ndo zvandingangoda kusiya kuvateereri izvozvo. Ngatidzoke kune zviri original, machengeterwo aitwa vanhu pasi rino richiri perfect, chitema chisati chapinda panyika, kusati kwataurwa mashoko ari kurwa nekupikisana naMwari, kutaura kuti hamufi zviro kwazvo, iye Mwari ati munofa zviro kwazvo. Saka tikadaro takakotsikana nenzira iyoyo, then zvimwe zvakazouya zvepakati apapa zvinenge zvane zvakawanda zvakanganisa nekuvhiringa.
tinoda kutenda hama vateereri chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Shoko raMwari patinoriverenga rinoti uchaziva zvokwadi uye chinangwa chechokwadi kutisunungura, kutibuditsa kubva munhema dzatagara makore akawanda tiri madziri. Chivanhu chinotaura kuti vakafa vanochengeta, but shoko raMwari ratibuditsira kuti kusati kwatombova mumwe chete akambofa, ndiMwari aichengeta vanhu. Saka tiri muhondo pakati pepfungwa mbiri dzabuditswa napasta dzekuti chapter 2 yebhuku raGenesis iri kubuditsa kuti Jehovha Mwari vakati obedience inolidha kuti vanhu vasafe, but chakaita kuti vanhu vafe kwakauya imwe mharidzo nenyoka watingati Satani, akaudza vanhu kuti kufa muchafa asi hamungafe zvamazviro kwazvo. Tinokuinvitai zvakare pachirongwa chinotevera kuti tifambe tose. Kana mune mibvunzo yamunenge munayo tinyorerei toitsanangura pachirongwa chinochi. Dai Mwari wekudenga atikomborera, atisunungura kubva mudzidziso dzenhema. Tichakumbirisawo Evangelist Chikonde vatinamatire. Tinamatei. Baba vedu vari kudenga, Jehovha musiki wedenga napasi, tokutendai nezano reruponeso, tokutendai naJesu akarembera pamuchinjikwa tobudikidza neropa rake, isu vatadzi tiwane rudzikinuro rusingaperi. Tokutendai nekutibatsira kwamaita mukati mekudzidza uku. Dai Mweya Mutsvene aramba achitibatsira, meseji paichasvikira vazhinji vari kunze kwenyika nevari mukati menyika yeZimbabwe. Dai tose mungatibatsira tikwanise kudzeya, kufungisisa pamusoro pemashoko anga achitaurwa pano. Mweya Mutsvene atibatsire nekutionesa zvatanga tisingaoni, kuti pakupedzisira shwiro yedu ndeyekuti dai tose musi mukuru wamunouya hwamanda ichirira mudaidza vakaita kuda kwenyu, tose tiverengwe pamwe chete nechita chevachaponeswa. NdiJesu Kristu Ishe wedu anogara nekusingaperi-peri. Tokuongai nekutendai mazvita. Amen. Amen. God bless you.